Pane murume akabiwa 30 years ago ari mwana mudiki asi azogona kusanganiswa nemhuri yake mushure mekunge mwazha waita prophecy vachibva vagona kusanganiswa. Chanyanyisa kurwadza panyaya iyi ndechekuti mai vacho havana kunyanyisa kuratidza remorse pavanyora meseji yavo vakati anoda kuzviendesa kusocial media do so ndakakanganisa asi ndine zvandaizviitira. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Zvinhu zvacho zvinotyisa. So pane murume anonzi iye Matthew Bwazo uyo akabiwa achibva achinjiwa zita rake rikabva ranzi James Ncube Tinashe. Akazvarwa muna 94 asi akadisappear after 2 weeks achiri kacheche chaizvo. Vabereki vake vanonzi Sarah Zhou pamwe chete naClever Bwazo ndo varidzi vemwana uyu vakamuzvara vakamupa zita rake asi akazobiwa mushure mekunge asiyiwa mumaoko agogo vake. Mudzimai akamuba ndeuyo ari papikicha anonzi Simangaliso Rufu anobva kuMasvingo. Saka pavakaenda kuchechi for the past 3 years mhuri yanga ichingotsvaga mwana wavo asi vazokwanisa kuti vaenda kuchechi ndopavakazondoudzwa prophecy kuti mwana wavo ari kuzikamwa kuti ari kupi ari kugara kuKadoma uko anga atoroora atova nevana 4 so pakabva paitwa journey yekuti kuendwe kwanga kwabudira prophecy ndokunosangana naTinashe James Dhuve uya ndokubatana ndokuenda Gweru uko kwavakanoita mablood test zvichibva zvangowanikwa kunzi aiwa ndiye mwana wavo avanga vachitsvaga for a very long time. So Matthew ari kutozvidhiraivhira hake matiraki anoenda kuSouth Africa achidzoka kumhuri yake kuKadoma. Simangaliso uyu akabva angotorwa ndokubva asungwa asi akangonogara mazuva mashoma nekuti mhuri yaTinashe iyi vakadhisaidha kuti vavaregerere sekunge vapiwa meseji iyi kuchechi. Nyaya yacho yakaitika kunonzi amai vakasangana naSimangaliso uyo ndobva vafambidzana kuenda kumba hameno kukumbira kumwa mvura kana kuti kuita sei. Amai vakati rega ndiende kunogeza vasvika kuya vakati nonokei vachigeza. Gogo ndobva vasiya vakabatisa Simangaliso mwana ndokuenda kunocheka kuti ko muroora ari kugeza uyo sei asisachapedzi. Pakundodzoka vakawana Simangaliso uya wadhisapiya nemwana. So havana kuzombogona kubata Simangaliso uya semunhu avanga vasingazivi. 30 years dzese havana kuzomboonana. Vakatanga vachachema vachatsvaka kusvika vazongosvika pakuita make peace kuti mwana wedu maybe akatodamburwa mitezo akashandiswa kuzvinhu zvekuromba. Simangaliso uya wazonyora mufamily group ravo akati veduweka ndinobvuma kuti ndakaba mwana asi ndine zvikonzero zvangu zvandaita. Anga asingakwanisi kuita mwana uye aida kuvhara murume wake waakanyepera kuti ane mimba uye anokwanisa kuita mwana ndosaka akaba. So anyora mugurupu iye akati makadii hama dzangu ini ndinonzi Simangaliso Marufu. Ndine urombo zvikuru kusvibisa zita rekwaMarufu iri. Imhosva yandakapara zvikuru nekuda kwezvikonzero zvandaiva nazvo. Zvisinei ndiri kuona vamwe vachishushikana nazvo zvikuru kwete hama dzangu musashushikane henyu nenyaya iyi. Haisi yekwaRufu izita chete asi kune vanofunga seni. Hakuna ndebvu dzeumwe murume dzinomera pane umwe murume. Zvanyanya kubata papi? Umwe neumwe ane secret yake inomuraramisa. Ndakachengeta for 3 decades asi ine zvayakandibatsira pakurarama kwangu. Zvakatoendesa vamwe vari muno kuchikoro zvikatengera vamwe mayunifomu. Usaone katanda kadiki kari muziso reumwe asi chakaipa chakaipa chete. Ndakakanganisa asi nhasi ndave free kubva kwamuri hama kusvika kuna Mwari. Handei nedzimwe tikandezve pamedia. So ndo mashoko avo avari kutaura. Asi mhuri yanga yabirwa mwana yangotenda ikati totenda kuti mwana wedu adzoka. Mwari akapindira mwana adzoka. Ndo zvese zvatinoda. Amai vakakumbira ruregerero ende isusu takangoti tinoda mombe yamai nyakubereka togoda zvakare mombe yababa uye nematransport cost ekuti takaenda kumaDNA test ndo zvavataura vabereki vemwana. E, chimwe chiripo ndechekuti vari kungoti ivo vari kuda kutenda zvakare Mwari waPauro Mwazha uyu ndiye aita kuti tisangane nemwana wedu. So guys, takatarisa nyaya iyi e, tichida kuti tinyanye kupinda mairi e, taona kuti amai ava vakaba mwana havana kugona ku yes vakamuchengeta zvakanaka yes akagonawo kuvawo murume ari independent ane mhuri yake and all e, but pameseji yavo yavari kutaura vari kutoti musatarise chitanda chiri muziso rangu e, inini ndakazviita ndiine intention pamwe pakadai hapadi kuti munhu uve munhu anokomenta achitaura opinion yake kuti ndakazviitira chii kana kuti chii asi matauriro acho ane kakusvotesa mukati kuti ehe vamwe pano hamubvumidzwe kutaura nekuti ini ndakazviita ndiine reason guys pane vana vakawanda vari kubiwa eh, vachitodisappear vasingazombogoni zvakare kusangana nemhuri yavo so yes in as much as the family does not want to press charges i personally feel like iyi yatova nyaya yestate versus amai ava Simangaliso uyu nyaya yekuti isusu hatisi kuda kupresa macharges ekuti takabirwa mwana tinenge takuenhansa e, kubiwa kunoitwa vana mai ava vanga vachifanira kuratidzwa seexample kuvanhu vese vari kuplana kuba vana vasiri vavo vanga vachifanira kuratidzwa zvakare kuti hazvifaniri kuitwa zvekuba vana at all at all so handizivi hangu guys kuti imi munozvionawo sei zvaiitika apa but anyway since vanhu vachipreacha forgiveness eh, uye nekuti mwazha ndiye wabatsira kuti zvinhu zviitike vane mareligious beliefs avainawo uye mareasons avari kuzviitira kuti zvisabude eh, mai ava vasagare mutorongo then maybe we just need to respect what the family thinks but anyway guys zvinhu izvi zvinorwadza how do you then come to realize kuti ava vanga vasiri mai vangu nguva yose how do you take that unenge watobuilda mabonds nemacousins nemamasisters mabrothers the whole family knows you paunonoroora muroora anenge akaitawo marites and rituals ekufamily iyi then all of a sudden you realize you've been living a life for the past 30 years how do you then forgive munhu awaiti ndiye mai vako ende pamwe pacho chero vaikubata zvakanaka unotanga kutsvakiridza kuti saka vaizviita nenyaya yekuti vari kuvhara mhosva dzavo kana vaikubata zvakaipa unenge woita zvakare kutarisa kuti saka vaindibata zvakadai nenyaya yekuti vaivhara zvakare kuti handisi mwana wavo ei guys nyaya yacho inongorwadza but anyway to leave your comments on what you think kuti zviri zvinonyatsofambiswa sei kana zvadai where to from here.